pakana. Ishe Jesu vakokwa pamwe chete namai vake varipo pamuchato. Ndati zvakatangira pakana. Ishe Jesu vakokwa pamwe chete namai vake varipo pamuchato. Satani chaona kufadza kwazvo, chakarongawo zano rekumisa mutambo, chakaita waini ipere. Asi Jesu vakaramba, vakatidira imvura mumakate. Mupewo mukuru wemutambo, muchato wenyu uyende mberi, uyende mberi. Muchato wenyu ubudirire hama, ubudirire. Neso vadikani zvatiri pano, akusi kugona kwedu kwete, asi ndidzo nyasha dzedenga dzaito muchato uvepa. Neso vadikani zvatiri pano, akusi kugona kwedu kwete, asi ndidzo nyasha dzedenga dzaito muchato uvepa. Titeyosve makorokoto, makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwo makorokoto, imi makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwo makorokoto, makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Vakangotaura mwana uyaarori, tichatomuviga negonzo, asika nenyasha dzedenga. Asi tiri pano tiri kufara. Vamwe vakato mwana uyu irombe, angamisi musha wake, asika nenyasha dzababa. Rombe riya rosimuka, rave pamwe chete una machinda, ndiko kuita kwaMwari. Titeyosve makorokoto, makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwo makorokoto, imi makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwo makorokoto, makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Vakangotaura mwana uyu haarorwi, vamwe vakati pane zvakamugara, asika nenyasha dzedenga. Nhasi uno tiri kufara. Vamwe vakati mwana uyu irombe, angamisi musha wake, asika nenyasha dzedenga. Rombe riya rasimuka, rave pamwe chete una machinda, ndiko kuita kwaMwari. Titeyosve makorokoto, makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwo makorokoto, imi makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwozve makorokoto, makorokoto, takundawo hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Itaiwo makorokoto amani, itaiwo makorokoto baba, itaiwo makorokoto sisi, itaiwo makorokoto hanzvadzi, itaiwo makorokoto amani. Takunda hondo inorema, tatochinyadzisa Satani. Production.